Right. Kumirira vamwe handiti kumirira vamwe kuti titi one day. Zviri kudii kwese kwamuri? Maswera sei? Sorry, regai ndimbokuvharirai. All right. Right. Zviri sei vazukuru, zviri sei? Hapana asina wake panapa handiti? Toda kuti timboona kuti zviri kufamba sei. Hapana asina wake. Hapana asina wake. Ngatishare live stream yedu, ngatingoshare nevamwe handiti? Let's just share. Handiti? Right, maswera sei vazukuru vasekuru sei? Hana Ruth, hanzi first pano naRuth kunyongama. Yes, Ruth kunyongama, waswera sei? Thank you very much. Thank you so much nekusanitizer. Blessed Gwenyaya, zviri kudii Blessed Gwenyaya? Right, praise Chiro, zviri kudii. Thank you very much. Lady Pila, how are you? Thank you so much for coming. Yes, Princess Mamte, zviri kudii mzukuru? Thank you very much for coming nesupport. Handiti? Aiwa sekuru injanji. Juliet Saumba, how are you? Zviri kudii? Waswera sei Julie kwauri? Aiwa kuno kuri bo. Right, happy Valentine's to you also. Tete Rosie, muri kuitirwa yeiko pa Cape Town apo. Zviri kudii? Thank you very much. Tozilunga, zviri kudii? Kuri sei kwauri? Tozi, zvakarongeke. Right, toda kuti mumbotiudza, toda kuti timbotaura vazukuru, mumbotiudza kuti vale yenyu maispenda sei. Handiti? Kana une umwe wako ipapo ubva watotiudza. Felina Fujwayo, zviri kudii? Thanks very much. Linet Messi, zviri kudii? Ndavepo mzukuru, ndiri panapa. Zefanaya Mhlanga, how are you? Sophia, zviri kudii? Evelyn Shapala Shaps, hello, how are you? Carol Jones, thanks very much for coming. Regina Mtero, waswera sei? Sydney Zvinairo, zviri kudii? Sydney Zvinairo, right. Samuel Manyimo, right. Svika henyu, sanitize, thank you so much. Innocent, zviri kudii? Innocent Mupepka, how are you mzukuru wangu? Thanks very much for coming. John Kampira, how are you? Thank you very much. Happy Valentine's Day to you too. Len Mosoko, uyaundiudze kuti zviri kufamba here nomwe wako ikoko handiti? So hatisi kuda waste time. Toda kungoita ka live kedu kwema minutes mashoma. Toda kungoita ka live stream kedu kema minutes mashoma wazukuru handiti? So this is what we are going to do. Ndakudropa link. Kana uri kudawo wako uri kuti nhasi sekuru ndiri ndega, hazvitenderwi izvozvo, uyai musangane panapa. Okay, ndaisa link handiti? Ndaisa link. Derek Dengu, zviri kudii? Thank you very much for coming. Happy Valentine's Day kwauri newe mzukuru handiti? Hanzi naSamuel Nyimo, hanzi vasina zvavawana nhasi tichakupai first batch yeCovid-19 vaccine. Sadaro. Vachawanawo something. Right, spend hanzi naSusan Matenga, spend in bed with a sore shoulder, pulled a muscle muapka. Hey, sore ako mzukuru. Sore ako and get well soon. Right, Ndaichengeta, how are you? Happy Valentine's Day to you too. Handiti? So ndadropa link. Munhu wese akasununguka kupinda mustudio wazukuru.
pindai mustudio tizotaura muzotudzawo uyo Valentine's experience handiti ndianiko ndiani. Right, ndadropa link uyai titaure vari kuinvita vamwe. Thank you very much nekuinvita vamwe handiti. Thank you so much nekuinvita vamwe. Matengerwo here zvamatengerwo ikoko handiti. Matengerwo here zvamatengerwa zukuru. Zvaita here. Ndiri kuona redhiyo kunakidza panapa. Redhiyo kunakidza zviri kudii muzukuru. Riri sebasa zviri kufamba here. Right guys, redhiyo kunakidza ndofunga munomuzaize ndientertainer ne YouTube channel yakanzi redhiyo kunakidza. Let's go and subscribe also ku channel yavo. Ndiani right, redhiyo kunakidza tavaona. Right, ndadonza link. Everyone is welcome to come through. Right, Charismandi is in the house. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Charismandi ane YouTube channel futi yakanzi Charismandi TV. Let's go and subscribe and support. Right, so I've just dropped the link down there. Everyone is free to... Thank you, bro. I have dropped the link down there. Everyone is free to come inside the studio so that we can talk. Thank you very much for all your unwavering support. And it, mukasauya ndotovhara show yachona tine tichitire toda kunzwa kuti muri kuzvigona sei. Kana uri wega unongouya ungoti sekuru ndiri ndega nhasi zviri kudii tokwazisana zvopera. Handiti ipopai une uchitoonekwa ipopai pane vane vachitokuona kuti okay ava vari vega ava havana kufita kuva vega. Handiti munhu angofita kuva ega chete. Ndinisa sekuru vevanhu ndichazoitawo kana mese makwana. Handiti kana mese makwanirana ndosa muri kuona kuti hatina kupfeka dze-red and white. Aiwa hatina. So uyai tizotaura vazukuru muzotudzawo uyo Valentines kuti maendeswa kupi. Maendeswa here kurwizi. Pachakaenda kurwizi taive vaviri. Kana kuti ndeuya bhebha auya nevana vake 2. Pane chakaipa here paValentines kuti bhebhi waunodanana naye pamwe maybe bhebhi wachona ane vana vake 2 paValentine's Day. Obva wamuti bhebhi toda kuti timbosangana timboita zvatoda kuita. Obva auya hake nevana vake 2. Pane chakaipa here kuti musikana unodanana naye auye nevana vake pamuri kuenda kuouting yenyu. Pane umwe muzukuru wangu anga achindiudza kuti zvoni pane avingwa pane chakaipa here. Right, hanzi naSusan Matenga, is there any age limit per platform ino? Aiwa hapana. As long as you are 18 years and above, you are welcome to come. 18 years and above. 18 years and above. 18 years and above, you are welcome to come. Mustudio tozotaura. 18 years and above, we are welcome to come. Just come through. That drop a link. Ameno chichiruitika link. Mam. So did it. Bo.
Mushe mama enda ku Valentine. Vamwe ava ndinawo panapa zvikuru. Tikuita mutambo kuti timboona. Ameno chichiri kuitika nelingi rangu ndine vanhu 2 vandiri kuona panapa. Lingi rangu riri kuita sei? What's happening with our link? Again, you don't need the foot. Can you please try the other link and donate? Ana Melody Ana Molin. Anzi Namolin Madananga Anzi happy Valentine's Day vazukuru va uncle. Yes, that's very true. Vanevavo happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. I've just dropped the link again, so you are free. You can come through. You are free. You can come through. That drop a link. I'm trying to open a studio. Tovara ningiachona. Try this link and I sapana papaza sanditi. Try this link. The other link pangapana no wajdo pinda 2 but 3 vanga meno chichi kuitika ne link rachona. Can you please try this link here? Motudza kuti watengerwa marovere. Umwe anototi maruva ndakanambasa nawe. Ndipe mari yachona ndinotenga hupfu kumba. Vamwewo hanzi ndipe mari yachona ndinotenga hupfu kumba. Yai mutudza weexperience yenyu wazukuru. Yai muzotudza hanzi na Winnet Chitsowe. Happy Valentine's Day to everybody. Thank you very much. Thank you so much. Vamwe vanotya kupinda mustudio just because vanenge vane vanhu vakati one day. So kuti apinde mustudio ani achiziva kuti vanhu vangu vakati one day, so ndinozotaura upi aniti ndinozotaura upi. Alright, iri link rine riri kuita hivi. Right, kunakisa. Sekuru wenyika. Ndiri bozvu kudi. Ayo pana tinoda kutakata imi maendawo here kuvhalo. Ayo inini yangu iri panapa. Zoti ukagara usvika pekupedzisira for the first time ndoda kumboratidzira kuti mbuya ndevapi nhasi. Aiwa izvozvo zvingafadze ukatavaona. Ndoda kumboendojisa kokurova hanzi chii. Mawex basa rakawanda zvingaite. Handiti? Handi munozvuzva zvinotora nguva kazvikuti ritoriwo basa. Manje patati pa lockdown ndo pandaendi nemukana. Manje zvezvi kubasa kwakavhurwa manje. Alright, zvototorawo time zveshuwa. Wanga wamborova wena. Wanga wambotizi. Aiwa makorokoto ndikuona basa muri kuenderera, muri kufambisa basa kumberi. Thank you very much. Aiwa basa takati regai tingoti since support yenyu iripo hapana chekumirira. Beta ringoenda mberi. On this Valentine kuleka ndikeza ndikutaurire kuti ini ndiri one wevanhu vakakangatende muValentine. Alright. Zvekuti dai ndakanokampena for presidential Nikins City pa Stingy Men Association apa ndaigona kutowana chigaro iko kuya kuya. Alright. Saka okay. Takatere. But now I'm a changed man. Ndakatotende yes. Makorokoto.
ndakatotendeuka amechange meni musi wevhale ndototsvaga maruva machocolates manani mawaini aya right izvo zviri right ndotengawo tunhu zviri twered hati muona ndakapfeka red sekuru zviri kutondishamisa ndikabvisa trousi ngaatongopfeka red futi usanditaurira ired yega yega red chete uku ndokunonzi kunatsotendeuka uku kusina kunyengera uku inini manje inini ndichiri kunetseka pakutendeuka kana red handiri kuona kuti yaramba kupfekeka what I've come to realize sekuru ndezvekuti vanhu havana vachiti hatisi kuita vhale asi kudzimba dzavo vanenge vachiita vhale nemadzimai avo iwo ndoonosara uri wega ivo vanobva vataura ini handiri that guy ka aiti handibelieve mubirthday hati celebrate birthday hati celebrate Janet, how are you? Janet ari pamute unmute regandirai kuti zvinoita here tiri kuno right Janet iri kuramba alright munogona kupfuurira mberi tichiona kuti okay saka inini manje ndaisatenda mune zvese zvabirthday ndaisacelebrata evana ndaisacelebrata evana havana it was not into me not kuti I wanted Janet rungwe connecta visa chimbobvisa ningi visa tambo idzi chimbobvisa tambo Janet uri kuti nzwe Janet visa tambo haana unatsokonekta rutadza kuunmute from here saka tambo yake inenge isina kupinda zvakanaka otherwise haina Janet munogona kumubudisa udzoka saka muri kuona kule what was happening here ndezvekuti inini kwandakatokurira ka background ka izve mabirthday nechiti atisingacelebrate handiti maona titambire sDay apo hello ndiri bho zviri sei muzukuru wangu ndiri bho riri sei basa renyu hai pabasa ndopatiri zviri kufamba kana mauya zvanaka right. Yes right mungoma kunakidza ande nayo ndi mungoma ndiyo so what happened ndezvekuti kule ndazoroora manje handitika when you are a married man nochinja handiti a partner yako ine zvainenge ichitiwo iwewe uine zvaunenge uchidawo handiti kuti marriage ishande you have to come together handitika mosangana pakati saka inini back kumbaka waigona kuudzwa kunzi kana kuti last month raive riri birthday rako ratopfuura you get what I'm saying now you are married to a person anocelebrate all of those things yes it's a disaster it's a disaster because uri kukomana musikana unozobhaiza uchimboita sei because mafesi anenge achiita sei achiita tune into handimaona saka pari tiri ameno tenda yava kuti vari kuti kudini aitete ndimutudze ndimunoda maruva ipi chekutanga maruva akauya here nhasi chekutanga maruva auya here and do you believe mune zvevhale yeah inini I do believe but chero maruva awo asina kuuya ndiani akapusa akaroorwa namhofu here ana mhofu ndoasingaite zvemaruva aiwa iyo yakatise iye haasati avambo sekuru chiri kumutsvaga achaunza maruva alright saka zvawauya zvanaka unotobuda unaye nhasi handisati ndauya kuzotsvaga ndanga ndauya haku kumhorosai sekuru ndarova mustudio haungauye pana sekuru kadzokera wakadaro aiwa udzokera wakadaro iwe watombotsaura kuti hauna iwe
usina kutambira maruva wodzokera wakadaro aiwa haudzokera wakadaro ana boys kunzoko handichade kumutaurira tikutsvaga next weekend next weekend tatati nhasi since wakatopfeka machenaoka ivo vanobva vapindawo vane red. Imagine wopfeka pinda vane red sezvo vatoripo vari kutokupindira not today. All right. And not today. All right. Okay, thanks very much for coming through. Now, right, my one radio kunakidza wagona wauya muzukuru mukuru. Aiwa, basa gari yedembe tototi pamberi nebasa. Mira ndichikuratidzai mbuya manje vanhu vazhinji ndo vavakamirira ini ndichazobva ndabuda mustudio. Mbuya vabva vauya. Mira mbuya vari kupi? Vari ikoko kana kuti vari kumba chichiri kuitika? Vari kuchando kwavanogara. Okay. Akatovaona. It's okay. Vanhu magadzirire kuona mbuya. Vazukuru vacho vanenge vasina. Mbuya ngavauye. Alright, rega tiite kuti vauye, right? Okay. Rega tiite kuti mbuya vauye indobva ndabuda. Muri right here uko. Awo mbuya. Abashaka masakete. Kana red rega ndinopfeka manje handiti. Aiwa chenda unopfeka ko wandirasisa sei kusapfeka red. Yes, red yokunakidza. Red yokunakidza. Chimbotaura na madam ndonotsvaga red. Chero isina ku I live. Au entertain right, entertain. Ndozotaura nyaya dzachona. Okay. Kuri right here red yokunakidza. Inini nhasi ndaita juti rangu. Handitika. Maruva waendesa. Maruva ndanotenga ine ndatenga maruva anotodhura zvekutoti moyo wangu kutorwadza. Ko wakurwadziwa ndo 14 ka ndo musi wa 14. Ndamboziva kuti maruva anodhura kudeso. Ndaifunga kuti pamwe these things zvakachipa ka. Aiwa wagona kana wadaro. But chimbonitaura, how do you feel nemaruva? Zvinofamba sei? Because maruva chikutodywa nevana sondoreseka. How do you feel after that? What is the feeling? The feeling is the best. Kupiwa maruva musi wevalentine unenge watogona. Okay. Unenge watogona kupiwa maruva musi wevalentine. So what is it? Taura. Ukashaya maruva ufareka musi wevalentine. Okay. Andonoziva kuti kune vanotorima maruva here. It's a big business. It's a big business. Kuitira musi wanhasi chete. Mangwana aiwa nhasi chete. Okay. So what is the difference? Maruva eVale birthday. What is the difference? What do we celebrate the same thing? Kuti zvakaita pa Valentine zvinoda pa birthday. But musi wevalentine tinoda maruva. Okay. So Saka vana baba vasikuita maruva, what are they missing? You are not missing much. Because on the other side, and ndikurwadziwa kuti ndashandisa mari yakawanda singaite maruva. But on the other side, I'm very excited nekuona face yemunhu wanogwa pamaruva and what they are doing. Anditi munogoda kutora chifara at least one day ka. Maruva indaifunga toisira vanhu pamakuva vafa kai. Ipapo ndo pamunokanganisa because kana tafa zvekuti zadzira guva rese riri maruva musina kutipa tiri vapenyu hazvishandeka zvezvo. Kumbudzi maruva anenge akazara anopiwa vanhu vanhu. Ndiri mupenyu kana ruva 1. Kana ukarwara futi rese touya nemaruva. But I don't know, but kokumbondipa ndakasimba zvinei. I think this is what I think. Mira ipapo pane zvandiri kutenga pawindow mira. Aiwa, it's alright. Saka aiwa zvaita taurako. I think
zvinhu zvinonyanya kuti affect isusu vanhu vechirume. Vanhu vechikadzi, I think you are better. Muri pa at a better side. I have received many gifts from the side ranama, but chinoti affect isusu varume. I think kwatakakurira zvimweni zvenguva. The way yatakakura nayo. Andimona. It's a very challenging. And so cool. Thank you. You too. Ayo, akobofana kudya ka. Right. Ndauya kuzosanitize group. Natengera mwana wangu andasiya kumba. Tauya Okay. kuzosanitize group man. Yakukata ka for Right. Okay. Right. Right. Tauya kuzosanitize group. Ready yatora time. Tauya kuzosanitize group. Zvakumeka sense. Yatora time kana imbiwa watora time uchipfeka red. Baby wakachena baby. Baby budziro. Inga. Mukadzi anodiwa zvake uyu. Ko ndakabudza kunakidza. Ndakasina kuintroduce muzukuru mukuru tatichi kuintroduce zviri formal. Anditi auri kuonapo anonzi Lorraine. Okay. Sezvakanyorwa. Anonzi taurako. Anonzi Lorraine sezvakanyorwapo. Ari ku United States of America. Okay. Ndiye mbuya ivo vaya. Atati zvijeke zvityise. Mbuya tadzwa kuintroduce kwasekuru tiintroduce imizvo. Ndivo national mbuya. Mirai vataure. Titaura izvo naye mbuya. Ava ndiani kuva nezvituku avo? Red yakunakidza. Vane zverepa mutani. Inini regai ndichienda zvandiri kuita hazvibvumiswe. Ndiri kutaura ndichidhiraivha ndasingade kusarira. Usaite izvozvo. Usadrive uri pafoni. Watogona wamaisa register. Thank you. Ndichadzoka. Manje mnona. Aiwa ndinenge ndiripo ndichadzoka. Unoziva semunaita magoodies nhasi kazwara nhasi rakanaka zvingaite. Kudenga nepasi. Alright, ndichadzoka regai ndisvike kumba. Alright, sweetheart. Be safe, handiti. Usatore mafine. Yeah. Okay. Yeah. Right. Kunakidza. Woshora. Hazvishoreki. But nyaya yanga iri panapa mama nochidya imimika. Inhau yekuti ichi chinhu chevhale ichi hatisino zochibatira pamusoro here. Chinofamba sei chune? Ndatendeuka ndakuda kutodzidziswawo manje. Ndatendeuka izvozvi yena. Ndimbokunyeperai mukatendeuka munowana zvakawanda. Serious? Nyika mazwere nyika ine zvinhu zvakawanda zvatisiri kuwana nekuti kusaziva. All right. Vanhu vanofara ava. Serious? Let's go back. Ndidzidzise kamuzukuru mukuru. Hazvinetse izvi zvikuru. Pane mashopu aya anoto especially kana tatosvika kwadzidzika vane vachitoadvertise vanhu ava. All right. You go there unonobvunza kana kune vanhu vechidzimai. Inini hazvityise kapo. Ini handizvizive zvinhu izvi kuti how do you go about it. Handiti ka? Zvinhu zvinofamba sei izvi ndoita sei. Woudzwa kunzi aiwa zvakadai zvinogona kubuda. Handiti? Because to be honest, tikati tinozviziva I'll be lying to you. Because kwandakakura ini mudhara wangu handakana akamboya nemaruva padheri zvoti I could say ndakadzidza una baba. It's a lie. Kana kwedu hatinombobvira takazviona.
chocolate yaitouya ichinzi ndeyemwana kwete kuti mai munhu mukuru wese uyoda kudya chocolate yeyi. Handi mazona mai. So we have a lot to learn and a lot to adapt. Zvichienderana nenguva yatave yacho kuti zvasiyana manje. Handi maona. Ipapo hausi kunyera. Hausi kunyera. Ndopekuti ukasaita munhu anoita manje. Usadaro kaina handina kuita ka. Kuti kuri kudhiraivhwa kuchiendwa uku kuti kune kuri kutoindwa. Ndakadai ndikupei ndikirinzi chokwadi chemahara sekuru. Kana mukasaita handiti ka kunouya vanoita. Ende vanoita zvemaovha. Usadaro. Usadaro. Imagine kuwana zvausiri kuwana kumba kwenyu mafambira zvinoita. Shamwari. Yes, mzukuru wangu. Yes, tinokugamuchira muchirongwa. Anonubel Queen ye yapinda. Zviri kudi. Ndiraitire kucha. Shanda ndizvo kota yangu iripa isikubuda wani. Hatisi kukuona kazvokutotinetsa nhasi kuti chii chaitika. Toda kuona kuti red yacho yakarohwa sei. Handipfeki red sekuru. I don't celebrate. Let me. Haisi kupuna sei. How celebrate me? Because most people don't know the meaning of Valentine's Day. Sekuru. Right. Valentine's Day. It's a day which is celebrated by anonymous admirers. Let's say sekuru mnemunhu anokudai either mukadzi or murume. They will send you flowers necard. Can you be my Valentine or can you be my lover? Okay. Saka, if you are married already, why are you celebrating Valentine's Day? Have you been doing seek and hide? Tikaiona sei face ya Queen. Tichaitione face ya Queen. Aveno tichisha itika. So you guys, munozvati pane zvinhu zvatinongohakira zvisina neplan yese. Zvisiri zvedu. All right. Yes, zvisiri zvedu. Akese zvisiri zvedu. Ndimbobvunza here. Sekuru ndimbobvunza Queen. Bvunzai. Abvunzai. Nayo mubvunza. Queen munoenda kuchechi here? Yes. Do you celebrate Christmas? Yes. For the fact yekuti it was said it's a birthday ra Jesu, didn't it? Yeah, but that's not Jesus' birthday. Nobody knows Jesus' birthday. But you celebrate on the 25th. It is something in October. Somewhere in October. Yeah, it's just like belated. It's just like celebrating belated birthday. It's different. We are celebrating something which has happened already, which we know has happened. We know Jesus was born, so it's a belated. But with this Valentine, you are celebrating blood. There are two things which are celebrating about Valentine's Day. One, it's for secret admirers. It was created for ugly people, ugly women who can't get men. So they sent my advance notes and whatever. You see what I mean? No, that's what happens. Then the other one is sorry. All right, ndachida kumbotaurawo tisataenda kure sere. Nekuda kwenguva yedu tine maminutes mashoma tipedze. So ndakachida kutaura panyaya yekuti first and foremost nyaya yevalentines ka inini manzwisisiro andakaita handina kutsvaga nhoroondo dzese dzanda kutonzwa nhasi. Thanks very much nekuti dzivisa kuti zvakabva kupi ende hatizive. All right, well, is takabatira padenga.
isusu hedu takazvibatira padenga, tave kuchikoro, tave kusekondari here, taingonzi Valentine's Day vanhu vanodanana. It's a day to celebrate. It's vanhu vanodanana. Lovers Day. So instead of it to be called Valentine's Day, I think it's no longer a Valentine's Day. It's now a Lovers Day. Those who love one another. And there's nothing wrong about celebrating love. Because Valentine, mukunyika yakatangira Valentine, there were two men who were called Valentine. They were murdered. They were killed. So Valentine is connected to blood as well. That's why it's red. All right. They are celebrating right. those so, all right, tichazoita zuva ratinonyanyotaura nezvaizvozvo. Today I don't want us to argue because ndine vanhu vakawanda vari kuda kucelebrate the day. Okay. Yes, pane vanhu vakatomirira pasi. Vasati vaenda, what she's saying, Andika, it's very, it might be very true, and it might be very true, but it's just when we do that, we don't do that in the basis of what she's saying. Because even in church, people celebrate this day, and not for the fact that we are talking about these two men and what happened there. It's no longer about them. Yes. You get what I'm saying? Yeah, okay. All right, bye. But Valentine is for secret lovers, not vanodanana kudhara. Because vanodanana every day, it's your Valentine. You are in love every day, a minute, every second. That's it. All right. Yeah. Okay, so, thanks very much for coming through, Mzukuru. Okay. Right. Is it Kudzai? Kunakidza. Okay, bye, Kudzai. Kunakidza. Kunakidza. Okay. Yes, kunaka. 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 Right, yes. Peggy. Kule. Zuri kudi mzukuru wangu. Ndofara makasimba here. Ndi right avanonzi mukoma radio kunakidza. So guys, usati wataura hapo Peggy out there kune vasati vasubscribe kuchannel yakanzi radio kunakidza ka, go and subscribe kuchannel iyoyo, inotonakidza zviri sure, inonaka, hatimanzwa kunzi kunaka. Right, Peggy. Happy Valentine's Kule. Na radio kunakidza. To you too. Mari yedu maitsotsonya. Aiso mwatina kuona edu marova. Oh, chitudza watambidzwa chi? Haungazoshaya. Ini ndatambidzwa zvandinoda manje, ndiri munhu anotaura zvaanoda, kwete kuti azongondipa marova ndisingadi. Okay. Andibhilive kune marova Kule. All right. Yeah. Saka kana munhu achindipa present seValentine kuratidza rudo, ndofarira hangu zvinhu zvekuti chinogara apa nguva yakareba ndichichiona, ndichirangarira munhu andipa. Yes. All right. Saka watambidzwa chi? Would you like newatch? Zvafana chi? Necape. Newatch. Cape. Yeah. Yeah. All right. Cape newatch. Saka yo wapiwa chi cape newatch? Yes. Makorokoto inga anogona. Tese takutozivawo zvinodiwa nemuzukuru wedu. Kuti munhu agone unofanira kumuudza zvaunoda. Yoregedza kuita handizvi? Kwete kuita zvokuti maruva nekuti nhenga ari kuti maruva. Hataura zvako vamwe hatorina kana basa nawo. Saka uri kuda kuti kudii kune mumwe wako? Abva aenda asina kutaura. Yaitaurwa nemwana iri right sekuri. Because for
for situation iri kuZimbabwe ka kuti munhu haana kana hupfu pakuva idzo dzomuigira maruva hazvina kunaka kaizvo. Hazvibude kutsvinya. Right, yes Reg. Sekuru muri sei? Happy Valentine's Day muzukuru. Tangoiona tangoihwa iyi. Alright, nyaya yako ndabva ndaiziva, nyaya yako ndainzwa. Tainzwa waita zvakanaka wauya muzukuru. Manje Red unayo padhuze. Red unayo padhuze. Red kana sekuru, I don't believe in Valentine's ndochokwadi changu chacho. Alright. Unobelieve muchiiwe. Ndongobelieve mukungonzisa kuti ndine mhuri yangu chakakosha kudanana nekunzwanana chete. That's all. Alright. Nezuro ndakambotaura kana waivapo paprogram yatakaita nezuro ndakataura ndikati every day is a Valentine's Day. Yeah, that's true. I believe in that. Ndochokwadi chaicho because chinetika because anoona mai vabva vanga vachitry kupronounce 1 2 3 kuti Valentine's yakazotanga kupi kazodai mavamba vanga vari right muinformation yandakawanawo mutsvakurudzo dzangu because chandinokwanisa kufollowa zvinhu zvandinonzwisisa kuti izvi zvine chokuita neupenyu zviri right here kana kuti zvine chokuitawo naMwari mukati. I believe in that. But kana ndikangoona kuti izvi hazvina Mwari mukati mukutsvakurudzo dzangu nekunzwisisa kwandenda ndo zvakangondiremera kuti ndingodzingirana. Of course ndine mhuri, ndine mudzimai, chakakosha chandinokoshesa kumuitira zvaanoda maona. Alright, kuroti wewe haumirire kutarirwa zuva rekuti unge uri uno-celebrate yo love nemudzimai wako. Ipapo handidi kunyepa zvangu. Kana chero mudzimai wangu chako kuti ndatombomutengera maruva nhasi kunyepa chako. Handautomukoraiazvo munjere dzangu. But trip apo unozoita here mazuva au unozombomutengerawo maruva nekumutengerawo tumasurprise kwaanofarira. Hatingozonzi red it's a dressing yeoccasion yedu yeValentine's Day handiti. Iwe memo munozopfekawo chii? Ndepi favorite wokala yamunoti mai mwana tikarova vamwe ndakavaona vachipfeka matishirts egrey akafanana mwakanzi she's my queen. Pobva paita kakanongedzera kudai pamwanzi he is my king. Imunopfekawo sei kana makwinda? Chinoitika pakupfeka papa sekuru inini chandinonzwisisa ndechekuti kazhinji kacho chinhu chinokwanisa kunge chichindi attracta inini kunyatso dhipa feeling yerudo kumukadzi wangu. Ndo chinhu chandinokoshesa kunzwa kuti ndikamupfekedza ichi either it's a red color but asi chindi attracta inini murume wake kana ndakamutarira mudzimai wangu. I can do it. Kakawanda ari padhuze here muzukuru wangu. Alright, ngauye padhuze. Good. Yes muzukuru. Kuitwa kwete kune munhu arifana kuita. Yes muzukuru. Sekuru muri sei? Right, ndafara wauya muzukuru, ndafara wauya. Saka baba vari padhuze newe vanowanzofarira kuti upfeke muruvara rwakaita sei kana muchienda kunze. Baba anonyanyofarira all white. Zasi. Saka vakarongeka. So makapedzera kuendeswa out rini. Because ranhasi tanzwa kuti hanzi hamucelebrate, munongori celebrate semazuva ese. Makapedzera kuendeswa kunze rini. Mirandibvunze apa. Amadeweri maruva. Maruva ndafari ndofara zvidhori. Koma chocolate. Zvitedi bear. Zvitoripo. Red and white. Alright. Zvakarongeka saka. Muzukuru wangu ipapo rega ndikukorokotedze.
chekutanga ndiri kunangoona mudzimai wako ari kufara zvisingaite. Ndochinja tinokurudzira kuti vanhu garai nemadzimai enyu achifara. Do you know kuti pane this other show yandakamboita ndobva ndakumbira kuti ndoda kutaura nemudzimai wako anditi sezvamangoita zvinoda ndoda kutaura nemudzimai. Shamwari rafu yakakandwa muchinda palive ipapo kubackground. Mawana anenge akatanga zvinoitika zveshuwa anenge ari mahwani chaiwo. Ndakaregedza ntauro nesoreji unoona manje zvinhu izvi it has to do nemwoyo wako iwewe handiti that's true. And it's not a matter yekuti you are forced to celebrate handiti kana to do what people do panhau pamavala apa haisi forced. Of course of the day there are a lot of things zvamunoita imimi handiti uye zvamunoteedzera zvamusingatombozii kuti zvinorevei handiti maona. Saka apa kungoti makubuda mari ende makudhonzwa homwe pamarapa. Kana bozi unoona chindi vakutaura choitika anoona sei zvatiri kunyika dzinedzi dzatiri kunana South Africa kunoku. Life is not tough zvakafanana nekunana Zimbabwe because chaangada handingachishayi zveshuwa chokwadi chaangada handingachishayi. I can do it but ingori nyaya yekuti sometimes tinogona kungoonesana kuti because chinoitika handimukona magamuchiro andinoita zvinhu chandinotanga kutsvaka information yazvo first and then kana ndikange ndawana zvichiindirana I can follow it. So pane semoni yandakateerera munoona kana munhu anorarama kazhinji kacho ane mufundisi wake kana especially chibeliever muchikristu kana in Christianity. Bozi ndakaparidzirwa semoni imwe naTF Chiwenga about inobatanidza Valentines, Easter neChristmas. I think mukanoitsvaka munogona kuiwana. It's just a short sermon yakangoshorteniwa inengorina about just 13 minutes yakatogwa yakangokatiwa zvokuti mukangoitsvaka munogona kuiwana information iri papo. So yakangonidzidzisa zvimwe zvinhu zvakawanda ende zvandakakwanisa kugamuchira ndikatongobelieve kuti zveshuwa apa izvi hazvinei naMwari. So kaingacho zvimwe zvinhu zvisinei naMwari sometimes zvinonetsa kuti ndizvifollowe. Christmas kana ndichiita ndinoita Christmas chaicho ndichicelebrate ndinogona kuicelebrate kuti vana vangu vangokwanisa kufara kunzwisa kuti zviri kuitwa panext door vanazvo not inini deepest in my heart zvimo mukomareji mirai ndibobvunza chinhu chatiri kuti panapa it's a love handitika. Yes, that's true. Handiti I'm showing my partner. I'm not showing the guy aidzanga ari murume vakazofa ukaita sei. I don't even know them. I don't know even their history handiti saka inini when I do something for my partner handiti for the fact that tikuitirana tiri murume naye handiti I think wacho in other words because handiti zvinonzi God is love handiti saka kana when I find a moment to present that love I think I'm behaving on behalf of one of his exmos. Okay, now I get the point. Okay. Mazopa jekesa ende ndabva ndanyatsonzwisisa. Okay. It's not about kuti tiri kutora upenyu hwasambada anonzi akadogwa ropa ngasaka ngatipfeke zvitsvuku kana kuti so no. Yes. Inini mafungiro angu ka ndosaka mambonzwa ndakubva ndikati ndeipi favorite color yenyu. Ininiwo mafungiro angu. Andifunga kuti next year I'm going to celebrate it wearing red. Ndichaita kuti nditaure nambo kuti tinge tiine makala edu ari pamwoyo pedu because this thing we're not doing it for anybody else but we're doing it for ourselves. That's so let it be our style, our colors. And that's of course it's a day that we will celebrate and tine vamwe veseka but this is our thing, this is us. Semimoro white and all white. All white. Bakuma boots kusika kumsoro. It's up to you. Beloved ones. As long as you mafara. Thanks Guru ndafara utaura nemi. Thanks Mdara radio kunatiza. Ngazvende mberi. Thank you so much. Much love. I love this one. Ava vanodanana. Ava zviro zvanhasa.
vanakira vanokudza mazere vanokudza kutendeuka plus ndopa andochokwadi kutendeuka vakaita seni ndanongotendeutswa kahwani pana kuleka I think it's about wrong information inenge yaenda before handiti kumberi kwevanhu because hapana chekuti ane kauti on this case hazvinei chekuti ane kauti hapana ari kunopira nhingi. There is nothing. It's you, your loved ones, handiti. Yes. So ndo zvandataura nezvo kuti let it be zverudo futi zvisango chakaipa ndechekuti zvinoitwa musi wa14 kubva musi wa1 kusvika 1 January kusvika 31 December zvongomirira kungoitwa musi wa14 February ndo chakaipa ichocho. When it comes to 14 February, what happens on 14 February? It becomes a system. Even you look at marketing out there, and marketer about the and TV, the same thing. My newspaper everywhere else, even YouTube, they'll be talking about it. So the marketing of it on that day, that's what makes it very successful. That day alone. Pamboya munhu akataura kuti vanorima maruva, kune vanhu vanorima maruva, they farm these things for the whole year and vanotengesa maruva the whole year, but maruva atengese musi wa14 chete. Yes. But only the export inopuwa the day. Yes. That's very true. Isusu semusana sekuru vevanhu tiri kungosimbisa kuti rudo rwachonaka ngari kuti kana rwatungidzwa ruchibatidzwa richirevivwa musi wa14 February ngaridhi raenda mberi mangwana musazomuke muchimarana kudzimba ikoko wazukuru ndokutoreva imimi izvozvo ndokutoreva imimi muri kuona muri kunze kushoko itai mangwana mutomuka muchitsva murudo. Munofana kuziva kuti vakadzi ava they talk handiti maona kumabasa wherever they are they talk with my friends kumbobvunzwa kuti kwei wakaitirwa chi makaitei handiwana reju ari kubva panapo mukadzi wake paanoenda kubasa anondonobvunzwa nevamwe ko makaiteiko pavhale ipapo handiwana ndo vanobva baba kwangu havabhelieve wakutomupinza pama1 handimaona. Yes, Lisa. Lisa, how are you? Ndiri bozva muzukuru. Right. Sangana na mkoma radio kunakidza. Inini reza ndiende kai. Ya 1 hour kai. Mai tinoita kutopedza already. Okay, zvazva Lisa inini ndakuenda kamwana kangu akundidedza kuno. Okay. All right. Lisa, thanks very much nekuya mukoma radio kunakidza. Right, Lisa, zviri kudi? Zvakadhakwa. Iwo usadaroka iwo hautendero kuuya uchitaura kuti zvakadhakwa iwo hauribvumbidzi zvadhakwa papi Any kule Valentine wanaomba. Hauna kuona sisi. Oh sorry. Anotomboiona ni kule kana mbonze epi Valentine kana mboipiwa kana present kana chi. Aripo zvake. Aripo. He's in Zimbabwe. Anoizera kuti unoenda. Naizvenye ndatotsamwa ina nchatodi. Aiwa achirega kudaroka ungazorambewo nekuda kutsamwa ndokubvumidza inzwa kalisa iwe kutsamwa ndokutendera but hawo ndikubvumidza kuti hauchadi kuda unoda aiwa kuda unoda aiwa asi zvakatanga kare zvazvo Ona you stop it. Zvakatanga kudhara kule ndane 2 months kana umbotaudzwa aiwa wenda nete aiwa akakapusa unoti wakanaka zvakadai release zvizive kuti unotorwa iwe hanzi ndine wakawanda iye ndane vakawanda hanzi une wakawanda inini asi dhumanisa kana kuti anongochengerawo zvake
I think pfungwa dzaanoita ndozvandoita inini. Iye anotoitawo zvaanoitawo kwaari ikoko. Yeah, but handisati ndambozoona ndotofungira kozeni anongondipa maybe une vanhu vakawanda. Aiwa, zvifanodaro. Zvifanodaro. Saka munofanira kuya for counseling kwasekuru imi. Mese muri 2. Kuseri kwedu tegaka. Umudzi kuti hanzi nasekuru uya ndoda kutaura nemi. Mese muri 2. Yawo. Okay, toya kuseri but apa pahabvuna. Aiwa, kwete pana magirlfriends atori kuma-comment section. Magirlfriends akatori mu-comment section. Saka anenge achitya kudhumanisa. Aiwa, anouya kuseri tomubvunza kuti ku-comment section hakuna vamwe magirlfriends ako here. I think akauya kuseri tobva tamubvunza kuti handiti. Okay, thank you. Alright, uye kuofisi Lisa nemukomana wako. Handiti. Ndouya how. Alright, ndokupa phone number, ndichadonedza phone number apo unobva wadzitarisa, ndichadziisa izvezvo. Okay, thank you sekuru ne. Alright, mudanane nemunhu wako, hazvitenderwe izvozvo. Asi kuda kudika usekuru. Aiwa, uyai kuseri tizoigadzirisa, munodanana. Angatadzoda mwana akadai. Naye timu kunzouko. Vazukuru vangu. Mamona release. Ndoda kuti munatsomutarisa regai ndibvise. Muri kunatsomuona release akadiki here akakasiponona. Anatsokukatarisa ona yellow bone. Unless kana asiri mhene, baba harara akabva akataura yellow bone ndere mhene. Kana asiri mbinga zvototyisa because ukaona munhu anotsakatika musi weValentine's Day pamwe haisi mbinga. Asi imbinga zishoma. Saka ari nani uya kuseri ndichaisa phone number Lisa. Okay, I will try kuya kuseri. Even though kana nhasi. Cause kandi ndine stress ndatoya panamba kutonyara kutochema zvangu bandikurudziwa papai. Chema kutokunyararidza sorry. Right. Muri kuchemedzerana neiko kuseri? Nai vazukuru muri kuitira nei? Muri kuitana sei chaizvo? Zvakanaka here zvamuri kuita izvi? Pande zvakanaka nditi? Tambidzai vana zvavo, nomukawo chero usina chawazomuitira unongomurecognizeawo. Sezvakataurwa namukoma radio kunakidza vachitaura achiti vangu vasingabelieve, but umwe wako kana achizvifarira, anditi umwe wako kana achizvifarira munogara pasi motsaurirana, and then worega weva selfish, wobva waitawo zvinofarira umwe wako. Unoziva kuti chinonzi rudo ka, chinonzi love vazukuru ka. Sometimes you have to compromise. Kana uri mulove paunongobvumawo zvimwe kadefeat kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Mangwana wawo futi ndiwe zvingodaro handiti dananai kunzeuko. Right, ndikuda kutora wekupedzisira ada kupinda mustudio. The last person ada kupinda mustudio uya tizotaura kuzotiudzawo kuti zviri kudii kwauri uko. Ndafara nemuzukuru wangu Reji nemudzimai wake. No guys, keep it up handiti. Keep it up. Kudanana ndokwatiri kukurudzira. Tinokurudzira kuti vanhu ngavadanane. Ndo kuti zvinhu zvifaye handiti. So ndaisa link. Ada kupinda mustudio wekupedzisira. You are welcome. Wekupedzisira ada kupinda mustudio. Please come. Come, let's talk. Let's talk. Muzotiudza kuti Valeni akamira sei. Muya mustudio muzotiudza kuti Vale akamira sei. Ndaisa link pazasi apo, so you are welcome. Come through so that we can talk. Kuzotiudza kuti wareceive here, wagamuchira here, wagamuchira twe kwako here paValentines kana kuti handiti. Right, ndiri kuisa phone number dzeSaint TV apo.
sDay, but dzinoshandawo pama-working hours chete handiti. So namba dzachona ndedzodzo dzandaisapo dzeSDay. Munogona kubata panhamba idzo dziya, then zvotoenda zvakanaka. Alright, contuda namba ndo dzataisa pascreen. Namba ndo dzataisa pascreen. Vazukuru, vanhu ngavadanane, vakadzi ngavadiwe mudzimba. Nemavakadzika, nemavazukuru vangu vasikanaka, itai zvekuti mudiwewo handiti. Unoitawo zvinhu zvekutozvinakidze mumba. Muchispice kudaizvo. Muchispice, musangopfeke mazibhurugwa mazingorostina haadiwe. Mazibhurugwa mazibhaluni haadiwe, mazibharuni. Aiwa haadiwa vazukuru. Kune mabhurugwa aripo mazuva ano anongospiceawo bedroom yenyu so handiti. Ndo amunopfekawo iwawo. Pfekawo zvinhu zvinospice. Kutongoti zibhurugwa zingorostina rinenge rakazara zizadza dama hayo. Rinodiwa, rine parinodiwa iro rezizadza dama. But panguva yekuti makupinda mubedroom munopfekawo munopfeka zvakanaka vazukuru vasekuru sei handiti. Handisi kuona munhu, regai timupe 2 minutes. Toona kuti ndinowana munhu here. Ngatipe 1 minute pakashekwa anopinda mustudio tobva tabvara zvedu handiti, kuitira kuti tikupewo nguva kudzimba kwamuri uko dzekudanana handiti, munatsodanana zvakanaka. Vazukuru, ndoda kukurudzirai kuti chinhu chinonzi Valentine's Day. Let every day be a Valentine's Day. Rudo ngarubhebhe each and every single day mudzimba dzenyu handiti. Every single day, let love reign in your homes. Let love reign muma relationship. Handiti. Rudo ngarutonge. Iro ngarutonge muma relationships enyu. Muri kundinzwa zvana vazukuru? Kwete kuti munomirira pavhale chete. Aiyo. Hazvitenderwe izvozvo vazukuru handiti. So phone number ndo dzandaisapo, phone number ndadzisapo dzepaWhatsApp, unogona kuuya totaura paWhatsApp. Right, ndashava munhu apinda mustudio. Ndoda kukurudzira kuti vari tine Facebook page vazukuru iri kukura. Thank you very much kune vese vakalike nekufollowa our Facebook page. Thank you so much. So let's go and follow and like our Facebook page. Tinoonawo mavideos ikoko zvine zvichiitika nekukoma suggestions handiti, because tichiri kurigrowa, tichiri kurikudza. So ngatingoitai zvinhu zvekuti tingorikudza pamwe chete sekukudza kwatakaita musha unoyu. Ndichida kutendai ne22,600 subscribers on sDay. And thank you so much. Takwenda mu 23,000. Andoizwa kuti nai manje tinetatowa mu 25,000. Tombo celebrate 25,000 tinechi celebrate silver. Ine richi. Patiri susu ameno tiyatsvagira zita handiti. Tiyaita ma celebrations acho kana tapinda mu 25,000. Netasarwa ne 3/4 kuti tipinde mu 100,000. Tinotosvika chete. YouTube channel yedu ichatosvika mu 100,000 and more handiti. So mutipe futi ma suggestions ekuti ndezvipi zvamunoda kuti tinenge tichikupai pachannel yenyu. Toda kuvandudza channel isangova yemakuhwa chete kungotaura zveceleb gossip chete. Tokuvandudza tinge tinoita zvimwe zvakasiyana siyana handiti. So munopa ma suggestions ndimi, because channel inoyi ndeyenyu. Kutosubscribe kwawakaita, kutojoina family sDay family kwawakaita, unotori ne-right yekutaura zvakaita sekupa ma-suggestions enyu pafone number dzatakupai futi idzo dziri panapa dzinoti +971 56960 9096. Kana kuenda kuFacebook page kwedu unonyora message ikoko handiti. Zvakanaka futi izvozvo. Tinge tinonzwa kuti muri kutowo kudii kwamuri ikoko vazukuru vasekuru sDay handiti. Also tine channel yedu yakanzi sDay Trending TV. sDay Trending TV.
let's go and subscribe ikoko futi nekushare mavideos edu handiti. Ndichiti thank you very much. Dananai kudzimba dzenyu azukuru, Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Kwanhasi tomirira papi? Tomirira pano tichiti much love.